My just in go. Man, you big deal. I'm so not big guy. Go, Linda. Magatama. Magatama, there. No, I'm from this. I'm near Queen. Ah, Legator, and I want from this in the Zuru. I got it. She didn't like a one way. 21. I pays a program. I came to the park. 21? Eh, 21 March. I need to any program. I came to the park. I got all one. Na posto musu, shikanzo waweka wa ite musu wa 21. 21 ni lupa makasa ufumira na wati wachisimuka? Uongo. Kozi, shaka mkufana na waka idzokira kumusha, wachango dzoka jefuti. Saka musu wa 21, wapeza program. Tozo unoto wano indaireka na 21, kana wati wano inda musu wa 22. Ayewa. But dema mungu kutenga ka tiketi isu, shivaye enda wosu dzoka musu wa 21. Tiketi so akutone tsa mai mwana munoza semunhu waMwari kuti ndirambe ndongo netsana navo tichitaura chino 1 madi ngovaregera wangu garawo kusvikira 21 yacho vakapusa tipoti nezuru tipoti ndokutengera mai mwana vakataura 1 kuti dzaka ndodzakasimba ndodzirudze kuIndia idzidze kuChina dzadzina kusimba ndichaka tikotoona kuti haizi kuChina akabva musuno kuDubai rega ndikuona kana mukadzi wangu kuti ndodi ko photoshoot house kudai photoshooting photoshootinga. Ah, no, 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 Muno popo tego. Ah, ndiye nizia Paul, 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 Paul. Eish. Apa namba yake rutenda voice me. Right, Paul. Hey, Paul. Ah, ba voice me. Oh yeah, ice kid. Yeah, ice kid. Oh yeah. Eh, hey ba. Ko ndanzwa ka. Undire kila na na kunzwa nyaya dzenyu mani. Okay. Eh, ndanzwa nyaya dzanga muchi nyaya dzanga muchironga. Dzatan chironga na my jazzy. Eh, and I wouldn't say so. And I wouldn't say, yeah, my in such game, such game. Eh, yanda in. All right, all right, all right, all right. Eh, in your photo shoot, guy. Saka manch. Oh, in ma, man's why your photo shoot. Your photo shoot. Oh, yeah, guy, man's. Eh, eh, all right, you don't have it. And you know, in Zwaikaba. Dine mkomana pane panda imboya pae teacher butanga pae. Chivura sangano kutembisa. Dino mkomana deshanda no ano gona. Jema pige. Awasi anoita zvinozota 20 hours here kuuza. Ayo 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 hakana. Vachikudza zvino vakadelete vakadini. Same day ano edita zvekuti muno musatye. Zvekutoti ipapa imimi chingondipa imukangondipa handiti mukandipa mari. Mondipa mukandipa mota ndongodi. Vanoti mari vano. Dino ha munozotaura ndedu. Ha ndedu. Indine wangu akambonditora. Ndowa ndirikuda kuzama. Ndiasi kudera phone ka. Iri kuenda ku voice mail baba. Ndiasi kudera phone. Kuti manje ndodi apa manje. Mona baba mita eh. Ndavamisa. Izvaro kuti eh. Ndosasisa ndikutaura izvo. Asi baba ndokumbira kuti chino wani musandirasisa. Ha musatye. Musandirasisa. Ha musatye vano. Ndokumbirawo ndokumbirawo. All right saka regai ndikupei I my key motor aya. Ehe. Mungo shanisa yoi. Then Mari. Anasa ndicha muriti ya kawani. Chungo yunza ya katai. E pati. Pano zoka change. Pano zoka change. Chungo yunza ya katai. Oh, bachi laka zosonwa. Ya, ndrukuwa na manji. Pati pa honge zinenge zaka wakuria. Pati baba mungu kasike. Nunguti mai jazi ndawa. Ndato wati. E, ndipa. All right. Nanda kufura butu wakuma. E, ndipa. Saka imo. Ayo wakona wabu. Ndokumbira wanda kutu na wawo. Iva kutu chinja yesu. Andi alright baba. Kuti mufundisi ari kuya nemunhu. Alright. Baba ndokumbirawo. Musandirasise. Ndinokumbirawo baba. Ndakutopedza nguva baba. Chimhanya, chimhanya. Chimhanya. Hey, hey. Awana ndo South Africa yaje here yakomana. Eh. Makadi zve. Yeah, yebo. Anguzwa, uthini? Hey, yeah, get in ngena. Hayi, ah, yeah, just get in. Get in, I'm a pastor, don't worry. Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, unjani? Ngikhona. Okay. Mm. Oh, yes.
Ndi wena yapi? Hai, where you are going? Apa phone yamfundisa icha? Ah, icha ita apa ndo apa. Vaina kunotsvaga munhu we. Ah. Kana nemi womufundisi here. Ii, vatano vakomana vanoziva patembisa apa. Ndisa papa mufundisi vakabva kuZimbabwe manje manje. Havari kuti pavakambouya paya patakaita crusader. Crusade yipi zvamufundisi nai vedu we. Dema ndudza kare. Ndine vandinoziva ini. Dimbo hamugunova fonera. Ama mazive here veMaraji Studio. Maraji? Asi maindeni here. Aiwa maZimbabweans vari muPretoria. ZimbabweZ Maraji. Maraji vanoita outdoor indoor photoshoot. Mira ichirega kufanira ningirikini venyu ndifonere zvangu veMaraji. Havasikure here manje iko zvino pano. Aiwa kana kana paPretoria apa. Aiwa kudze mfundisi venyu asiyani nazvo. Zvamufundisi, mfundisi ndatovaudza mfundisi kurumidzai. Alright. Alright. Ah, maona. Anzi vari kutosvika in the next 15 minutes. Ah, alright. Asaka zvaita zve. Chide mufundisi izvozvi zvakati. Aiwa chitombomira zvamufundisi. Unozoti ndo vakaita wedding yako pa. Ah, oh ndo vakomana vaya. Ndo vakomana vaya. Pano uirasta uyu. Eh. Aiwa zvanda pandava zviwa. Ndiye Maraji Studio. Ah. Even izvozvi zvindo vari kuita weshamwari yangu uyu. Musono ava amudzengerere muna varu... July. Ah, saka zvanaka zvi. Vanoita ma weddings zvese ese ma weddings. Aiwa ndatokuregera just 15 minutes vanenge vasvika. Maraji Studio ka 1. I'm going to go to the house. Yo fam, what's happening? It's me, your boy Nigel, the Slick Pastor. A big shout out to Maraj Studios, the most amazing team when it comes to videography and photography for all your weddings, corporate functions, social events, church meetings, you name it. For as long as zvichingoda camera chete, get in touch with Maraj Studios. These guys are the best. They're based in Pretoria, but they can come wherever you are in South Africa. So get in touch with Maraj Studios for the best photography and videography, indoor and outdoor photo shoots. Call them now on the numbers showing on your screen. Kombora Rainash.